Kubva Aldridge arwara apinda muchipatara, baba vakanga varipo vachisapota here? Vanga vasipo. Because pane mamwe matest aitodiwa baba vacho varipo, blood nenzi blood culture, zvinhu zvizhinji zvaidiwa varipo. Ndaitomufonera kuti ndimuudze kuti mwana adai, anga asingauye ngekuti tia zvinhu zvenyuko. Ndakazoroorwa futi nababa vemwana wangu wechitatu musikana. Tikatogara zvakanaka, ende dambudziko remwana akarigamuchira panguva yacho iyoyo. Ndazobetserwa mwana wangu musikana makanaka. Ndopaanga kuti ndine kwandakaenda. Ndakanzi zvoni mwana uyu anokufira muoko mako, saka inini mwana wako uyu muendese kunani? Kuna baba vake. Dambudziko racho rabva ratonyanya kuwedzera nenyaya yekuti zvoni hakuna munhu anomubatsira mwana iye pane zvese. Inini pandasati ndadimbirwa gumbo ndaikwanisa kumubatsira mwana, aitozoti ndikasara naye ndasara naye, anotofamba zvakasununguka. Taura vaitaurawo zvavanotaura. Waigona kufamba kunosina mwana uchienda kumashopusi woti ngonzonzi aiwawo musamone kufamba kudai so ndiane chirema. Sazvino mashoko mazhinji aipinda munzeve dzangu. Dzimwe nguva taigona kutomborwisanawo kana ndaizobatikana, because shungu dzangu dzaibva dzanyanya kundirwadza stereki. Ndaizopesa ndaroana nevanhu ivavo pamusoro pemwana wangu. Asi zvinezvi kana zvikangotaurikawo ndinongotukawo. Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa ichi tinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Hongu apo nepapo pana nababa vanenge vachichengeta, asi kazhinji kacho ndiana amai. Tinoona isusu kuti kurera mwana, kukudza mwana ibasa, asi kabasa iroro rozova basa rakapetwa kana mwana ari kuchengetwa achirarama neurema. Machengetero acho anotosiyana nemubereki ari kuchengeta mwana ane mitezo yakaringana. Nhasi uno tiri kumufakose. Makadini enyu? Tiripo makadi enyu. Tiripo edu. Imimi munonzani zita renyu repachitupa uye mune makore mangani? Indoitwa Audrine Goronya. Ndine 34 years sekuberekwa. Tauya panapa nekuti imi muri kuchengeta mwana anorarama neurema anova mwana wenyu. Mwana wenyu uyu anonzani uye ane makore mangani? Mwana wangu anoitwa Aldridge Madramus. Ane 14 years sekuberekwa. 14. Aldridge, makamubereka achirarama neurema here? Kwete. Aldridge ndakatomubereka zvakanaka, akatogara, akatokambaira, mukudzidzira mukufamba, ndopa akagwina. Ndopa ndakaenda kuchipatara, akaadhimita kwarari hospital for 3 months vachimuasesa kuda kuona kuti chii chachiitika pamwana kuti zvese adzokere kumashure. Vakazoona kuti pane hosha yaanayo inonzi cerebral palsy. Inongoitika kumunhu mukuru kana munhu anofamba chero, inongouya kumunhu zvisinei mudiki muhombe. Ndo dambudziko raakazowanikwa aanaro. Nguva iyi mabereka mwana wenyu akuda kunofamba. Baba vanga varipi? Baba vanga varipo. Vanga varipo. Baba varipi iko zvinezvi? Baba vacho vakashaya. Okay. Vakashaya mwana ane makore mangani? 2018. Anga ari 11 years. Mwana angani? Kubva Aldridge arwara apinda muchipatara, baba vakanga varipo vachisapota here? Vanga vasipo. Because pane mamwe matest aitodiwa baba vacho varipo, blood nenzi blood culture, zvinhu zvizhinji zvaidiwa varipo. Ndaitomufonera kuti ndimuudze kuti mwana adai, anga asingauye ngekuti tia zvinhu zvenyuko. Zvinoreva here kuti mimi makanga mabereka mwana muri kumba kwevabereki venyu, kuti makanga makawanikwa nababa asi vakazenge vasisipo parwara mwana? Ndakabereka tiri tese nemurume wangu.
nekuzonetsana kwatakaito nenhau zvaaito semurume handi munongozviziva, kudzoka kwandakaita kunoku. After that mwana akazotanga urema ndadzoka panapa akuma 11 months. Saka paakazoexpecta kuti ndo problem yaapo yemwana kuti achibatirana nesu pakurwara kwemwana zvese anga akusudurika mumashure. Saka ndakangoita zvinhu zvangu ndega nevabereki kusvika mwana abudo muchipatara ndazvigamuchirawo. Zvinorwadzawo kuti mwana waitaisira kuti achange stage iyi, ungoona mwana angori mucheche, mwana ndokungopa akarara ndipapo, ndokubereka, kudyisa, kugezesa zvese. Apa wese kuzoshaya kwavakaita, hapana kana hama dzinomboti dzekobaba vake dzinombomira neni, hapana. Ukatovaudza kuti zvakadai, dzimwe dzakangosvita ka1 kwavakatengera mapiritsi emwana. Problem yake ane inonzi haitoni yekuti paanogwina pepe anomarara miri kubvira shaya zvisi zvokuti kana kuti ndimufidhe handichokwanisa kuti ndimufidhe. Nenda kuti ndakutotora kana kabhaketi kane mvura inenge ichidziya ndombotsava shaya, kana ndomumwisa mvura inoti dziyei kuti ndikwanise kumufidha. Saka ndakazoenda naye, ndakadzokera because tinoonekwa kuHarare Hospital kuchildren rehabilitation yekusiyara iyi ndokunoonekwa vana veda. Saka chiremba vakazomunyorera matablets aanonwa anonzi diazepam. Then vazomunyorera mamwe anonzi kaba. Makaba handeyekugwina ari pawo. Then madiazepam ndoanobatsiridza kuti ndikamupa anokwanisa kuti anoita flexible, nyama yake inoregedzera. Ndo dambudziko racho riripo. Saka dzimwe nguva ndisino mari yekuti nditenge matablets achiwai. Matablets anodiwa pamwedzi wega wega. Mwedzi wega achimwa ezuva rega rega. Anoita mari matablets yayo ese anodiwa nemwana. Zvinosiyana nemafamasi. Zvakafanana kana kuri kuno kumafamasi ekwedu kuno kuma $25 diazepam. Then ikaba ichima $9-10. Zvichira kuti pamwedzi munoda mari inosvika kuma $35 kuti mapiritsi emwana ange aripo. Anga achimwa every day. Mwana uyu Aldridge ndewe chingani uye mimi mune vana vangani? Aldridge ndo first born yangu. Koita hanzvadzi yake chipiri anonzi Makanaka musikana. Vangori vairi chete. Mambotaura mimi mumashure kuti baba vaAldridge vaona vakanga manetsana pamadzoka kumba, asi pakuzorwara kwemwana vakanga vasisimo muupenyu hwemwana. Vanga vasisimo. Mazobereka imimi umwe mwana? Ndakazoroorwa futi nababa vemwana wangu wechitu musikana. Tikatogara zvakanaka. Ende dambudziko remwana akarigamuchira panguva yacho iyoyo. Ndazobetserwa mwana wangu musikana Makanaka. Ndopaanga kuti ndine kwandakaenda. Ndakanzi zvoni mwana uyu anokufira mukumako, saka inini mwana wako uyu muendese kunani? Kuna baba vake. Ndopandakakonana naye ndikati alright ndomuendesa. Ndopandakauya ndikaudza vabereki vangu kuti ndozvadi zvataura nekuti nini akandida ndine mwana wangu, ine mwana wangu handina kwekumuisa. Handigoni kumuendesa nababa vake, baba vake vane imwe mhuri. Ndokudzoka kwandakaita pano. Zvichireva kuti muri kuti imimi kuva urema huna Aldridge wakanokanganisa zvakare imwe wanano yamakanga mava mairi. Chokwadi. Hapana zvakazozvitongopera zvakadaro. Tiri kuda kukutendai nekutandadzana kwamuri kuita nesu muchirongwa Twice a Mother. Nasi unoti namai vaAldridge tiri kumufa kose. Aldridge mukomana ane makore 14 asi mai vake vataura kuti anoramba angori mucheche nekuti zvese vanomuitira. Haana zvimwe zvaanogona kuzviitira. Tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking,
agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tiri muchirongwa twice a mother. Sekutaura kwandaita kuti nhasi uno tiri kumufakose uko kwatiri kutaura namai vaAldridge. Mwana mukomana ane makore 14. Mwana uyu anorarama neurema. Haana zvimwe zvaanokwanisa kuzviitira. Mai vake vataura kuti urema hwaAldridge hwakakanganisa kunyange wanano yavakanga vapinda mairi zvakare mushure mekunge baba vaiye Aldridge vava vanosiyana namai uye havana zvimwe zvavakazoita muupenyu hwemwana. Tinoona isusu kuti panorwara mwana matara nyaya yekuenda kuchipatara pati sevanhu mwana arwara, mwana ari kuita zvaari kuita, pane here zvekuti makati mwana wangu aita condition yakati pane kwandakambomhanya pane kwandakaenda? Ndakamhanya, ndakaenda kumapostori, ndakaenda kun'anga. Vandainzwa kunzi vanobatsira but hazvina kumboshanda. Ndakasvika 6 years asingagoni kubudisa kana word 1. Waingoziva kuti kana tinguva inoyi makusei ndikamupa porridge ndamupa mvura. Pandanzwira nyota inini ndopandaipa Aldridge mvura. Aiti kana achida chinhu aichemera wozoti ari kuda chakati. Zvakazoti akuma 6 to 7 ndopaakazotanga kugona kutaura kuti mama ndikuda mvura, ndizvo zvakagona kutaura. Nekuzotambawo nevanawo because kana ndinaye panapa especially kana magetsi kusina anofarira makatuni. Saka nari makatuni haadibuda mumba. Asi kana kusina ndinomusa pana panze. Shamwari dzake dzinouya dzotamba naye, vanomupusha ane wheelchair yakapiwa kusiyarayo. Wobuda anopushwa wachitamba. Saka munhu ndofunga pakutamba nevana kwake zvaimupa kuti vanenge vachitaura. Iye achinzwa zvikuda kusvika mamwe mawedzi akudi akufanira nhasi ndafara. Toilet anga asingagoni kuti toilet. Aingoti pu. Asi nhasi atondishambisa kuti mama ndakuenda kutoilet. Saka zvinhu zvandikuona kuti zviri kuita zvichi-upgrade. Kutaura kuti pu kwatinoda kuenda nhasi matazotaura kuti toilet. Akatanga akura sei? Mama nemakore mangani muchipfekedza mitambo? Mapamba ndotongomupfekedza because weti ataure. Puwe yacho anoitauro apo neapo. Ndofunga pamwe zvinoenda nemudhi yake. Kana asingada ntongoitira mupamba imomo. Kana achida ndopa anotaura. Zvinongoenderana kuti iye nhasi zvakamira sei kwaari. Tiri kuona kuti mimi mataura kuti kune shamwari dzake dzinouya. Tinoona kuti kune vamwe vanhu vanoti kana vaita mwana ane condition iyoyo yekuti mwana mitezo yake haina kuringana, vamwe havatoda kuti asangane nevamwe. Vamwe vacho mavanogara ndo mune vamwe vabereki vasingade kuti vana vavo vasangane nevana vanenge vachirarama neurema. Imi makazvikwanisa sei? Pakutanga zvaimborema. Mazokutanga vanhu vanenge vachitarisa akaona kuti mwana uyu ane gore rakati, kumakore akati. Sei achingogara akadi? Akabereka vaitaura zvavanotaura. Waigona kufamba kunosina mwana uchienda kumashopusi wotongonzonzi aiwawo musamone kufamba kudai so ndiane chirema. Sazvinhu mashoko mazhinji aipinda munzeve dzangu. Dzimwe nguva taigona kutomborwisanawo kana ndaizobatikana because shungu dzangu dzaibva dzanyanya kundirwadza stereki. Ndaizopesa ndaroana nevanhu ivavo pamusoro pemwana wangu. Asi zvinezvi kana zvikangotaurikawo ndinotuka
ndinongotukawo kuti shungu dzangu dzipere, because ndikasatuka ndinochema zvisingaiti. Zvinopa problem yechest nemusana, ndo dambudziko randanaro. Kuti ndikangofamba naye kubuda naye chete kana kutongobuda futi every day, unobuda naye muspare uchimuisa mudining, wozobuda naye mudining uchimugezesera panze. Saka kugara uchijimba manheru akumutakura uchimuendesa kunomurarisa, zvinhu zvekuti chest yangu nemusana zvakugara zvichirwadza. Ndo dambudziko randanaro. Asi pauche aiwa ndakabatsirwa because adakapiwa uche yaane 10 years ndo paakapiwa. Saka this year takazopiwa futi imwe because yacho yanga anayo yanga yaadiki. Saka akazopiwa imwe this year. Saka ndongozvitenda kuti ndakubasikana pana pakufamba ndinopusha mwana wangu, especially kuenda kuma exercise ndinomupusha musoro kumagandango. Topushana nemwana wangu toenda kana chienda ku hospital tinokurira kuseruko kunjanjuko, ndokwati tinokurira makomba nenda anobva kuCabs achifura neHarare Hospital ndo patinodzika. Ipapa pako unokwira mwana naye mumakombi mune wheelchair, munozvifambisa sei? Makombi vane here mukana iwowo kuti munokwanisa kutoisa mwana wenyu newheelchair? Uyo vanhu vamunosangana navo mumakombi vanozvitora sei? Makombi avatombomude, makombi havatombode, but ndino mubhasi ndinobatsirwa, especially ndikakwira mazupko ndinobatsirwa nemadhiraivha emazupko nevamwe vanhuwo vanondibatsira kutotakura mwana, kutotambira mwana masteps, kutotambira mwana uche yangu ndoipeta ndoisa mubhuti, kana isingapeti izvo zvihana haipeteki, inongotakurwa yoiswa mukati. Asi kumakombo vanotoramba uchienda tina pekuisa mwana hatina pekumisa, asi maprivate uku ndinokwira maprivate kwakanakira kuti uku hakuna njanji, because kuti kana nekucheck line kune njanji unenge wakutomburutsa mubereka uche wakuipusha yakada. Saka nekukwira kwaita adha achiita kubereka, saka ndotoenda ngokuseru kunozoti kunongobureka main road then wakutongotora road risveta hauchamburutsa. Mataura imimi nyaya yekuti kana muchikwira mubhazi munowana rubatsiro pakukwira kwamunoita mubhazi kune vamwe vanhu. Ko panopamba munowana here rubatsiro? Tanzwa vamuri kutaura nyaya yekuti muchest mangu makutorwadza nekusimudza mwana nemusana. Pamunenge musiri kunzwa zvakanaka ipapo muchest mukurwadza, musana uri kurwadza, mune umwe munhu here anokubatsirai panopamba nemwana? Hapana munhu anondibatsira, unenge wakutongoshingirirawo. Kana pasitorina ndoenda kuti gogo vangu vanogara kumusoro kanzvadzi yamama wangu ndo vanombouya vanombondibatsira, vanonga kuita basa vachidini. Kana pasina, kana vasitoripo ndinotongoswerawo ndakarara. Zvichireva kuti muchest nemusana munotombosvika pakurara kutadza kumuka? Handinochama ntondomborara nawo muchest, kutomborara wozodzione mapiritsi yozodairira, but 2 to 3 days nendakarara nawo unotombondibata zvokuti nesikagone kusomuka. Muri kurapwa here kurwara kwamuri kuita kwekuti maane muchest nemusana? Ndinoenda paclinic apa ndo pandinomboenda. By now vakazonditi because ndaenda kakawanda, vakati zvinezvi mukazouya mune problem makuenda kuHarare Hospital. Ndikavataurira dambudziko rangu ndikati manje mukanisa kuHarare Hospital mwana wandinaye, ndini ndinotomuti ndini nditogona kuziva zvaanoda. Zvino ndikazoenda kuhospital pamwe ndinoadhimitwa zvozodii zvinonetsa kudi kumwana. Zvichireva kuti muri kuti imimi pane zvimwe zvinhu zvamunotokwanisa kunge zvichikubatsirai asi hamukwanise kubatsirika nekuti munotanga mafunga mwana kutanga? Chokwadi, mwana ndo wandinofunga kuti kana ndikada kudai so ko anosara nani, anozobatwa nani semabatira andiri kumuita. Hakuna mumwe munhu anokwanisa kundibatsira kunze kwangu. Panapa imimi munogara nani? Ndifamba pevabereki vangu vakandibereka. Varipo vese baba namai? Varipo. Mataura nyaya yekuti maikwanisa kunge muri kuenda kana unopiwa mubhedha, zvichireva here kuti mbuya havakwanise kuzosara nemwana vachitarisawo mwana kuti imimi mukwanise kurapwa? Ambuya vada havakwanise, vakadimburwa gumbo, vakabatwa vane shuga, vanga vane over 2009 vanga vangori neshuga. Saka last year ndo parakaita infection varatofa gumbo racho rakusatindisa ropa kumakumbo kusvika kumusoro. Saka vakazongoti kuti dambudziko ripere dimburwa gumbo, saka havakwanise kuti adhocho anomutakura zvakafanana kana ndikatoasiya naye.
havakwanisi kumuita kana chimwe chinhu hapana because vane gumbo rimwe chete. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nasu uno tina mai vaAldridge avo vari kutsanangura mamwe ematambudziko avari kusangana nawo pavanenge vachirera mwana wavo Aldridge uyo ari kurarama nehurema. Vataura dambudziko ravava naro, dambudziko rechirwere chemuchipfuva uye musana, nokuda kwekuti kusumudza kwavanoita mwana, kuburitsa maanorara, kugezesa, kumutakura vachinogezesa. Vataura zvakare mamwe matambudziko avanowana kunyangwe pakufamba, nekuti Aldridge anofamba newheelchair. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muno muchirongwa Twice a Mother, umo matinotarisa vana mai vari kurarama vachichengeta vana vanorarama nehurema. Nasuno tina mai vaAldridge. Mai vaAldridge, chikoro makagumira pakaita sei? Chikoro ndakagumira form 4, asi dambudziko rakaita mazuva ano hanzi zvichiri kweri. Taisheya mabhuku mugamushaya muri 4 muri 5, saka pakusheya pepa vamwe vedu vakarasa mabhuku. Ina handazokwanisa nditore results because munoda maclearance form ekuti uclear mabhuku ese, saka handakuzowana mari yekuti ndiclear mabhuku, nditenge mabhuku ndireplace. Zvangopera zvakada, saka handazokwanisa kutora results angu. Ipapo muchienda kuchikoro tinoziva kuti mwana wese anenge achiti inini kana ndakura ndoda kuzoita basa rakati. Imimi ndeapi madreams amakanga muinawo? Amuchiri nawo kunyangwe nanhasi? Ndaida kuita nesi, ndiwo zvandaida. Because ndakagara hangu ndingori munhu wekuti takambogara nameni pana pairwara, ndainguvabata, saka ndiri munhu ndaida kuita chinhu chakadaro. Saka nekuda kwezvikonzero izvo handina kuzokwanisa kuti ndienderere mberi ndione maresults, because kuona maresults ndokuti uone kuti wakabuda nezvii. Ndikuvimba kuti ndakapasa, handakazoshayiwa 2-3 handinokwanisa kuti ndawanawo kana ndichinge ndinzi ndamatora maresults acho. Iko zvino izvi muri mwana wenyu Aldridge uye mataura kuti mane umwe mwana musikana, muri kurarama sei kubatsiridza kuti vana vadye, vana vapfeke, uye vana vese vari 2 ava Aldridge naMaka vanoenda kuchikoro here? Makanaka ndaenda kuchikoro, Aldridge aende kuchikoro. Makanaka pakubhadhira fees pari kunetsa, kana nenhau yemabhuku adiwa kuchikoro zvese zviri kundiremera. Adhi anenge adawo mapamba, anenge adawo mapiritsi, dzimwe nguva anogona kungorwara. Adhi anogona especially marwara anti adhi anorwara usiku, akaita flu tozo 2 to 3 days atoita mabayo, autotsvaga mota yekuti ikuperekedze, inoda kubhadhara. Saka zvinhu zvinorema kuti urwere hwacho hunouya pasina mari. Ambuya wacho nasekuru wacho vakupinda muzvikwereti kuti vatsvage mari kuti mwana arapwe. Saka matambudziko ekuti kana izvozvi ndikada kuti nditi ndawana mabasa ndotomawana, but ndinofunga kuti kana ndikada kutsvaga munhu anonzi anosara nemwana haambozvigone kuti everyday achibvisa poo, everyday achimufidha, achimugezisa, zvinhu zvakaoma. Inini wacho mai vacho ndakatozoti achatomugezisa everyday, ndakutojamba 1 day rekumugezisa ndojamba. Saka ndoti wozoti mumwe munhu panonetsa kuda kushanda ndiye ndichida. It was 2016 ndakatomboenda naye kumusha kunorima, ndochinja ndakatona chakatombondibasa ndiye ndinaye padhuze, but nenhau yekuti chest nemusana hazvichaita, handichakwanisa kunorima. Ndakatorega last year but 1 kunorima. Mama aenda kunorimei? Ndairima chibage nenzungu nemasunflower. Masunflower ndiye ndichisvinisa kuno, ndopima ndotengesa. Nzungu ndesodovi
chibage utaita uchisarira singatengesi. Zvichireva kuti iko zvino izvi hamusisina chamuri kuita chinokupai cheuviri? Hapana, akachandiri kuita zvinezvi, hapana. Ndakangogara. Kuri kuti mawana mukana wekutaura nevanhu, nderupi rubatsiro rungakwanise kurerutsa mutoro wamuinawo iko zvino izvi nekuda kwekondisheni yaOutreach? Ndikawanawo kubatsirwa, ndingangode basa rekuti randinoshanda ndine mwana wangu aripo andizoti ndinichitarisa, rekuzoti ubude uchisiya mwana rinotinetsei. Mwoyo wangu haugadzikani. Ndoda hangu basa rekuti ndokwanisa kutengesa ndinaye paari ndichitengesa nemwana, zvinogona kundibatsira. Mbuya vaOutreach, tanzwa mama vaOutreach vachiti ivo vakadzoka kuzogara nemi panopamba. Mungatitsanangurire here matambudziko amuri kuona imimi ari kuwira mai vaOutreach nekuda kwekuti vanochengeta mwana anorarama neurema? Zvinezvi dambudziko racho rabva ratonyanya kuwedzera nenyaya yekuti zvoni hakuna munhu anomubatsira mwana iyeye pane zvese. Inini pandandisati ndadimbirwa gumbo ndaikwanisa kumubatsira mwana, aitozoti ndikasara naye ndasara naye, anotofamba zvakasununguka achiita zvinhu zvake akasununguka, ndikaziva kuti anenge aineni. Saka dzimwe dzenguva takatashaya mari yekuti hayi mota taikwanisa kuenda tomburukira apo pacheckline apo toenda kugomo kuti anoonekwa namachiremba ake. Saka taitobuda tiri 2 kuita kuti pagomo paipe panomukwidza kudai. Saka tinenge tichinjana kuita se kumubereka. Ndikambomubereka wenini ndikasvika wapapo, iwo mubereko wosvika wapo. Kana kuri kubata takagara takamira nachiremba, ndiye ndakamubatawo. Akaneta tomubatawo, iwo mubatawo. Nezvikontini yandanayo handichakwanisa kumubatsira nenyaya gumbo rangu iri. Sometimes haisati rakukwanisa kuita zvakanaka, richiri rakanyorowa mukati umo. Saka rinondirwadza. Saka ndatoona kuti mutoro wacho kumwana uku watowedzera. Neni ndakuda futi care yake. Pari zvino zvandigoni kana kuti ndikwanise kuti ndibike, dzimwe dzenguva zvinhu zvoda kubikwa zvinoitwa ndakanhingira handachakwanisa kuita. Ndiye anenge ada kuti aite. Saka kutofamba kwacho kwakutonetsa wese. Vadiwa vatariri, tinokutendai nekutandaridzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa ichi chatinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Kuva mai ibasa, asi basa rinozova rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane mitezo isina kuringana. Vazhinji vevana amai ava vanoda rutsigiro rwedu. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.